Kunyaya ndei? Nyaya iri kuitika ndiri kudzingwa kumba Nani? nababa nanasisi hama dzese kwese kwandiri ndaenda ndiri ndichingodzingwa. No one is perfect pasi pezuva. Munhu wega wega anewo paanokanganisa. Asiwo kana munhu akanganisa kana kukutadzira, ingogonawo kuregerera. Nekuti mangwana hauzive upenyu hunozoguma sei. Mashoko aya ndinomataura kunyanya ndakanangana nevabereki. Kuti kana watadzirwa nemwana angave amitiswa, orambwa, usamurase hongu anenge akurwadzisa, asi dzidzai kuregerera. Mwanasikana ane mwana wake odzingwa pamba nababa vake pamwe chete nedzimwe hama. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, chanel yeZimutiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvakare nenyaya inosuwisa kwazvo yandasangana nayo mumastreets esocial media, zvekutiwo kana paine vanokwanisawo kubatsira vanongobatsirawo mwanasikana uyu. Mwanasikana uyu anonzi Angela Chingwere, anobva iye kuKwekwe, ndiko kune vabereki vake, asi iye anoti vabereki vake pamwe chete nedzimwe hama vava kumudzinga pamba mushure mekunge amboroorwa nemumwe murume aimushungurudza kuburikidza nekumurova aine pamuviri. Angela anoti iye akatombotizira kumba kwavo kuna baba vake, asi baba vake vakamuti handidi kukuona pano, ndokuenda kune dzimwe hama dzake zvakare, asi hama dzakamudzinga mushure mekunge dzaudzwa nababa vake kuti dzimudzinge. Angela anoti baba vake vava kugara nemumwe mukadzi nekuti mai vake vava kurashika njere. Angela anoti baba vake vava kugara nemumwe mukadzi nekuda kwekuti mai vake vava kurashika njere. Ini semuonero wangu, pamwe dai mai vake vaisava nedambudziko rekurashika njere, pamwe angadai asiri kuona nhamo yese iyi. Pari zvino mwanasikana uyu ava nemwanawo wake, asi haana kwekugara uye haana chekupa mwana sezvo iye asingashande. Nyaya iyi yabuda kubva kuna Felix Machingambi, anova iye akatambira mwanasikana uyu, sezvo kwaari kuriko kuri kuwanikirwa rubatsiro nevanhu vazhinji. Ladies and gentlemen, ndikuda kuti munyatsoteerera nyaya yemwanasikana uyu, asi kana mapedza kuteerera ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Uye vanokwanisa kubatsira, mongobatsirana naye. Phone number dzake achataura pavideo. Yanjati? Radio. Unonzani? Ndonzi Angela Chingwere. Angela Chingwere. Chingwere. Kumwana? Anonzi Anesu Chitema. Anesu Chitema. Apa chitsvuku, apa moti chitema. Baba vake varipi? Baba vake vari kutenga. Vari kutenga. Vanozviziva kuti muri kuno? Vanozviziva, vakafonerwa nezuro ZBC. Kunyaya ndei? Nyaya iri kuitika ndiri kudzingwa kumba. Nani? Nababa nanasisi hama dzese kwese kwandiri ndaenda ndiri ndichingodzingwa. Wayo vanasisi same baba same mai? Baba mama, ndingangoti baba namama vakasiyana, saka mai inini ndo varipo. Mama wangu inini vanorwara nepfungwa. Izvezvi varipi? Vanonzani? Mama wangu anonzi Tembi Ngozi Maushe, vari kuKwekweko kuMaruvhiyo. Kutete wako vanonzani? Vanonzi Aleki Chingwere. Baba wako vari kudzingirei pamba? Baba ndingangoti ndaive ndaroorwa nemurume aivandiroora tichigara tese kuGweru kuIgunest. Baba vachitema? Baba vachitema. Tichigara tese aigara achingondishungurudza achindirova ndakazvitakura, ndichirara panze, achindinyima chikafu achiti akaenda kubhawa haadzoki. Ndomubvunza kuti kosei uchidai apa pamba pataigara taitoshandawo. Saka baba vazokudzingirei ndo mubvunzo uripo apa, ndokuti ndakabva ndanzi ndiuye kumba nanasisi ndakazvitakura. Ndaenda kumba kuya, baba akati panapa handisi kuda kumuona baba pangu asasvike. Ndikagara nanasisi vakambozama da kushingawo neni. Baba akati akafa munozvionera. Vanasisi vaendopo vakatanga kundidzinga, vakati sezvo baba vako ivo vasingakudi,
iwe wotoona zvekuita wobvako panapa woenda. Vanasisi avo vana baba vavo vega uri vana mai vavo vega? Vanasisi avo ndingangoti pakukura kwedu tainzi munhu mukuru ndisisi, asi vana vavatete, kwandiri ndiri mai. Vanonzi vanani vanasisi vavo? Vanasisi Chiedza. Chiedza ani? Chiedza utete naRegina utete. Uri mai vavo? Ndiri mai vavo. Alright. Dzimwe hama dzako dziripi? Dzimwe hama dzangu ndingangoti kuna sekuru vari kuShurugwe, ndo vega varipo. Vamwe vakashaya, gogo vakashayika. Vanonzi ani sekuru vako vari kuShurugwe? Vanonzi Alec Chingwere, vanonzi Mako Chingwere. Saka kuno wakasvika rini kuno kuHarare uchibva kukwekwe? Ndakasvika nezuro. Ukararepi nemwana uyu? Ndakarara kuMbare Usataura mazita? Alright. Muno hauna hama muHarare? Aiwa ndina. Phone number yako unoziva nemusoro? Dedzera. 077 ndaresva. Usaresva. 078 69 55 331. Ndodzasiya wanyoresa kubasa kwedu kako? Alright. Pachabuda sero kuti chiri paiko keshi? Angela, ndingangoti pakaresheka pasene, but chomburisa kuti Angela Chigwere, asi ndo Angela Chigwere. Pachabuda sero kuti chii? Angela Chigwere. Hama dzangu, zvamurongoonawo inyaya yekuti you cannot judge or you cannot take sides, inyaya yotongoda action. Vanoziva mwana musikana uyu tibatsirei, vanoziva madzimwana uyu tibatsirei, kindly get in touch. Vanokwanisa kumupa uye unosvira kuzoitei muupenyu right iwe timbonzwa iwe? Muupenyu hwangu ndosvira chero ndikati ndiwane hwangu pekuti ndigare, kana kuti ndikaonawo zvokuti ndiite, noda kuti zvezvo ndakatomborara musango. Unoshuvirei? Ndinoshuvirawo kuti ndiwanewo chekuti ndikwanise kuchengeta mwana wangu, nekuti ndanzwa nekutenderera nemwana yeyu. Ndakubvunza futi, unoshuvirei muupenyu hwako? Ndinoshuvirawo kuti ndiwanewo kana pekugarawo nechekuti ndibatsire mwana. Hapana pandambonzwa uchiti utsvaga basa, unoshuvira basa? Ndotsvagawo basa. Which means iwewe uri kushuvira kupuwa, usashuvira kupuwa. Basa. Shanda zimandara. Ukashanda ka unowane chiremerera futi. Yaichokwadi. Uchikuru. Yaichokwadi. Uri simbe? Aiwa ndoshanda. Tasa kuno. Handisi simbe ini? Handisi simbe, ndoshanda. Moshanda? Moshandei? Ndoshanda basa rose, chero kufamu, chero remumba chairo ndoshanda. Alright. Anoshanda uyu. Mubatsireiwa madzangu anditi. Wamboseka here nhasi? Aiwa. Asi wapota waseka? Ndamboseka. Seka kapi? Saka wakudzorerwa kupi kubasa kwedu unogara muChicken Inn uchidaira mafoni imomo? Ndichatuma maassistants angu achinokumonita kusvika wawanawo muzuva ranhasi. Tingashaya hatishayi. Fambai naye makurwana, fambai naye bo. Next.